Yo, my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Right, pakurarama ngatisangotsvagane yanje. Tofana kurarama mune zvakanaka. Kana une mbiri kana uchizikanwa nedzimwe nguva usada kudenhawo vamwe ande chingogara wakanyarara. Right, nayo ndinayo panapa ndeya Prophet Passion Java avo vakuwanzirwa nevakawanda manje nekuti ndaona vachiisa post kana kuti vakaisa post yavo vatadza kunyora pakanzi stands vakunonyora kuti stands vachitaura pick remumwe mutsigiri webato retriple C vanova Nelson Chamisa. Izvo zvakaita kuti vazhinji vanje vachisumuka kana kuti vachiita against Prophet Passion Java. Twabamu ari wakopo vamwe vari kuti anzi huku inoibva here ndifunga muri kuona vari kueditwa vamwe obva kuti aiwa hanzi mhuno yavo inenge tswibidi zviri kufamba pasocial media taakuzviona. Vamwe ndo vari kutoburitsa mapics vakaiswa mukofini ndofunga tiri kuzviona. Sekuona kwamuri kuita pavhidhiyo ipapa kwakufamba social media aizoda kudaro especially kune vanhu vatinenge tichiteerera imimi hamufani kudaro. So vana Prophet Passion Java nababa Harare ndikuona mukukoporana zvisingaite, asi semhuri yeZimbabwe manje hatichanyatsoziva manje kuti mune muda kutiratidza chii. Nedzimwe nguva makutsvaga maviews here kana kuti but musakoporane vedu, tiri vana vamwe chete, tiri vana veZimbabwe. We need to stand together, to work together. So kana maakudaro hatichanyatsoziva. Yo, my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel nekuti zviri kupisa tichakupai zvakawanda. Thank you so much for watching.